Zvatanga muri yeZimbabwe tasangana nenyaya panapa yatiri kuuya nayo ende vanhu vacho havana kana nyadzi asi tingagoita sei zvirizvo zvirimo munyika macho hakusisina kana one munhu anonyara zvake. Yamakateerera kudai so ndiyo nyaya version yacho. Tasangana nenyaya panapa pari kunzi ZANU-PF police and coordinating meeting was today held at the Revolutionary Party HQ. Secretary General Obed Mpofu, in his opening remarks, underscored the need for all party members to be disciplined. He warned members against social media abuse and defend the party from attack by detractors who are peddling fake news on social media. Ukangonzwa ZANU-PF ichitaura kuti zvone defend the party, vari kutaura kuti zvoni kana muchikwanisa kurova vanhu kuzvambaradza, zvambarai vanhu. Izvi takazvidzidza kubva kuna avo Comrade Jim Kunaka vaimbova mukuru wechikwata che vanongoita zvekuzvambaradza zvekurakasha izvozvo zvekare kare panguva yaMugabe. Ndo vakataura kuti ukangonzwa ZANU-PF yagara meeting ikati defend the party, vanenge vachireva kuti rovai vanhu. Ndo nyaya iripo hama yadzadiwa. Ndakandangoti ndingodarikawo nepano tigare tazivisana kuti vakutaura kuti defend the party, nekuti hatione imwe nzira ingangoshandiswa kudefenda party nayo nemayouth eZANU-PF, nekuti vanhu vekuti havana kudzidza, madofo, havana chavainacho, marompe, havana kana sendi. Saka nzira yega yavanoshandisa kungorwisana nevanhu, nekuti even kana panharo chaipo hapana zvinhu zvine musoro chaizvo zvavanotaura. Saka ukangonzwa vava kuti defend the party, ndizvo zvinhu zvinenge zvichitaurwa kuti zvambaradzai vanhu kana muchikwanisa. Zvakaoma. Amene kuti mwana wani anozvarwa kuti azorohwa nevamwe vana ende amene kuti akavaudza kuti mayuth avo akasimba kana kuti ane simba rekukwanisa kurova vamwe vanhu vari munyika ndiani, handizivi kuti pachafamba sei ipapapa. Asi dambudziko iroro nderekuti vanoda kushandisa vechidiki vasina pfungwa kuti vakwanise kuvadefenda kana kuti vakwanise kumiririra zvimadhara izvi zvakuda kutosiyawo basa. Muri yeZimbabwe ameno kuti nyaya munoionawo sei? Ini ndangoti nditopfura nepapapa ndichikokodzai. Ndakutoenda ndopanyaya version pacho tatokugirai nyaya iri paversion. Ndiudzei zvamunofunga mucomment section kana muchida kuti nyaya yacho iyi munoionawo. Zvangu ndinoona kuti kana nhau yekubiswa kwaMugabe isina kugadziriswa first, tisati tatanga nhau yaGezai, handione yaGeza tichivabata nemhosva nekuti zvinhu zvakatoitwa zvikanzi zviri right. Hani mazonaka ngapagadzirwe paMugabe first, kana pagadzirwa ipapo toziva togadzira paGeza. Mazonaka tigadziridze zvinhu zvedu tisina kutarisa munhu, toda kutarisa zvakaitwa ndizvo here kana kuti kwete. Mazona manje nokuti iyi zvinezva vaGeza vari ngoitawo zvakaitwa zvikanzi haisi mhosva. Saka nhasi mhosva yaGeza teonapo. Ndanga ndichikumbirawo kuti kune vanenge vari padhuze napresident vaMnangagwa, vanenge vari padhuze navo vanokwanisa kutaura navo, vabvunzewo kuti tsamba dzamakanyorerwa nemunhu anonzi Chizinga soon after vaMugabe vabva, dzandaikumbira kuti vadaidzire dialogue, vakaregererei? Chii chaakuitikei zvino? Mozoendazve kuna vaComrade vaChristopher Mutsvangwa mobvunza the same, muzwe kuti vanoti chii, kuti zvakaregererei kuitwa izvozvo. Mazoona manje kana kuine vanhu padhuze naSpeaker of Parliament mobvunza futi the same kuti takati chii vaMugabe vasati vabva maererano kupinzwa nekubiswa kwaleader head of state anenge aripo. Mobvunza kuti takati chiiteketawo nei? Kubatsirana uku zvino vanhu vacho vandoti hatibatsiranei, havadi zvekubatsirwa. Mazona izvezvi president chaiyo varipa vakati is a listening president, but ndakati gavadaidzire, ndakakupira kuti vadaidzire dialogue, hapana chakaitwa. Hanti mazona vakati my door is open but passage is blocked all the way through. Hapana umbofa wakasvika kwavari uko kwakatovharwa nemunhu anotenge achitokubvunzwa kuti unoda kuona president, nezvei, wabva kupi, unoita nezvei, unoyererei, zvese zvisina kana nebasa rese, zvisina kubatsirana neutungamiriri hunenge uripo. Kana munhu ari president hazvire kuti anenge achiziva zvese.
anotodawo kubatsirwa nevanenge vari padhuzewo nayo nevamwewo vanokwanisa kuti vaise pfungwa dzinoita kuti zvinhu zvifambe. Zvino kune vanhu vanotobloka zvokuti haumbosvika kwese kwese ikoko vanenge vakatobloka mhene kuti zvinofamba sei. Saka kubloka ikoko zvezvitoreva kuti munhu anenge ada kubatsira purezidendi haasvikewo nokuti akabatsirwa zvavo ivyo zvavanenge kuti zviite kuti zviite zvisabude mazonano, nokuti vanenge vasingadi kuti zvoda kuuya nemunhu imwe nguva zvinogona kutadzisa misheni yavo yavoda kuti vaite, nokuti purezidendi akazviona anobva azvistop, zvino vanobva kuvharira kunze uku. Ndo zviripo zvacho zvinonzi izvo pachivanhu chedu, munhu anonzi anopfuka anomuka. Ichokwadi ichocho kana takatarisana nezviri kuitika izvinezvi, zviri kuitika izvi zvinezvi zvazvo zviri kuitika izvozvizvi. Ndinodayira kuti vaMugabe mabisirwo avakaita vanenge vamuka manje kuti zvinhu zvavo zvigadziriswewo. Vamva vauya nekuna Ageza kuti taura izvi. Saka vageza vataura zvakaitwa kuna Mugabe kuti zvaMugabe zvigadziriswe. Mazona nekuti zvikasagadziriswa izvozvoka tinotoona vageza vacho vasina mhosva. Mazona nokuti zvakaitwa zvikanzi hazvina mhosva. Apo ngapachigadziriswa paMugabe kuti pakafambiswa sei zvakaitwa izvozvo. Mazona manje saka ngapagadziriswe ipapo. Ndo pfungwa dzandinadzo ine, ngapagadziriswe tisazozviita futi zvinhu izvozvo. Mazona hazvina kuita zvakanaka. Maona vanhu uyezviyezvo vanhu veZimbabwe vamusituation yekuti havachaziva, they are now confused. Havatye vanhu kuti vapinde mugwagwa, but vanozoona kuti zvinhu zvatiri kuitiswa izvizvi hazvina kwazvinotisvitsa, nokuti mapromises acho ekunzi tichaita zvinoti nezvinoti awandisa pasina chimwe chete chaburiswa kana chimwe chete. Ndosaka muri kuona zvinezvi vachiti vakataurwa zvinhu vanongoramba vakagara zvavo kuZimbabwe vongoti chiitai mubisane ikoko kwese zvamuri kuita. Mazoona manje hazvina kuita zvakanaka mufunge, hatibatsirane vedu weka. Mhuri yeZimbabwe yese ndichiti mhuri yeZimbabwe pamberi nawageza tatambura nacho chinhu chinonzi Emerson Dambudzo Mnangagwa ichi. Tatambura nacho vanhu tatambura. Zvino akaramba achida isu kuchikoro kwacho hatina kuenda. Izvezvi tingori mumagarden boy. Toita zvipi apa tirinotambira nzungu? Ndava tiri zvinhu kwazvo ativhurire mabasa, asi uyu mukuru uyu ndasuduruka yake zvakachanaka. Nekuti ndine chironda, mumwoyo mangu mune chironda, because upenyu hwatakararama ndo upenyu huri kurarama vana wedu because of Mnangagwa nemhuri yake. Saka ndavati tro zvinhu kwazvo. Zvaachakutinetsa ndechekuti kana achiona isusu tichitenderera mastreets umu anombotitora seiko, ambori nemabhora mangani ekuti anotishungurudza mushungurudziro wakadaro. Ndisvitsireiwo izvi kumhuri yeZimbabwe please, ndapota, because munhu atishungurudza uyu kuda kuti titi pano zvaramba kuda tidai so zvakaoma. Chivhenda chacho tiri kutorerwa nevanhu wake kuda kudai so mari zvakaoma. Tatambura nacho chinhu ichi. Wana kuzvikoro vari kuita kunge hameno kuzvipatara uku, iwo vari kuita mari dzekubhecha nayo chigananda ichi wiki neuchivhayo. Zvakaoma. Tibatsireiwo apa because takundikana ndisvitsireiwo shoko iri kunovageza kana kunowanyoka yemaguno kuti kana zvazoramba zvakaoma, aiwa ini ndakasaina zvangu kuti kana dziri pfuti dzacho ndavatipe. Wakaenda kuhondo hawana kufa nekuda, wakasara waenda kuhondo hawana kusara nekuda, waisatoda, but wakasarudza wakafira nyika inoyi. Saka beta tiifire kana zvakaoma, zvitoona zvitori nani.